Ini I'm a woman aged 32. I'm not married yet. Ndinoita zvekuchinja mari mublawayo. Ini ndiri munhu wemishonga and mushonga handiuzesi. Ndakabvisisa best friend yangu pamurume wake nekuda kwemishonga. Shamwari yangu uyu taiwirirana mushe mushe tichishandidzana hedu pakuchinja mari uye nemadhiri edu ataiita. Shamwari yangu akasvika pakuwana murume aimuda. She told me and I was happy for her. Nyaya yakatangira pakuti ndakazoziva kuti murume wake munhu angaine zvimari because akabva amuregesa basa reuchange money. Ndakafunga kuti chandingaita chii kuti friend yangu arambwe nemurume. Ndakafunga kumushandisira mushonga but moyo wangu waisada kuti ndimuitire zvemushonga because ndaiziva kuti akafamba aizozvibata. Ndakabva ndatsvaga vanhurume 6 vari different ndichibva ndavapa nhamba dzake. Ndaiti pese paiuya kutown kuzondiona. Ndaibva ndati manhero acho ndoudza one of the guys kuti isa SMS pafoni yefriend yangu. Obva aisa SMS achiti baby you were so good today and kadress kakukawanga wakapfeka kanondiitira bo. Munhu uya aibva anyora message achidescribe exactly zvaanenge akapfeka day iroro. Ndaitoti munhu aite zvekufona akafona otaura nyaya dzerudo. Ndakaramba ndichienderera mberi nazvo izvi kusvika murume wake azofunga kuti mukadzi wake anenge anohura. Vakatanga kunetsana. Vaiti vakanetsana oya ondiudza ndobva ndaziva the next move. Akazoita nhumbu ndichibva ndamugadzira nemushonga kuti asafa akabata mwana iyeye because I knew kuti vakaita mwana she was going to benefit maintenance. Ndakamugadzira paakazvara mwana akabva afa. Ndokwakava kutorambana kwake nemurume akabva adzoka mustreet kuzochinja mari. Aikumbira start from me but now moyo wangu wakurwadza nezvandakamuita ndichiona achitambudzika but iye atombofungire kuti ndini ndakakonzeresa. Ndoitawo sei hama dzangu kuti ndisunungure moyo wangu from zvandakaita izvi. Thanks kune vachabatsira.